Ndiwe mvura wakaitirwa tsvina kare kare. Mumba maidirwa uriri, pamba amai havachagara pamba vakutogara musango. Zvinhu zvavo zvaakuita kunge zvitumba, zvaakugara musango. Ndonyaya yandauya nayo. Nditeresa akatumwa naamai vangu. Kwa amai kunoudza baba vavo avo. Teresa zvishua. Nyaya yakatungwa kare. Kudanzo. Varobhadha mombe nomari. Zvakataurika zvishua. Vakaenda kwaswiti vakatobhadhara. Vakatobhadhara mombe nomari. Nyaya yaita sei? Nyaya yapera. Musi unoisekura. Ndakaona mupurisa. Abva zvanzi kudiwa kupi? Kudiwa kudotito. Vakasinga tisekuru nyaya yekuti nesa nyaya yakatongwa here yakapera. Vakabhadharana, vakapiwa mombe zvakanzi koya kuti yazonyuka futi yanyuka sei? Nyaya yacho yakataura yakaita sei? Yakapera. Sekuru akati aiwa ini nditosumudzwawo kuti taura nekuti ndishwa takabhadhawa. Nyaya yakaita sei? Yakapera. Sikunzi ita sei? Taura. Zvakanaka. Muri kuti nyaya yakaenda kwamambo ikatongwa ikapera. Ndipo wachimenda vakabhadhawa. Asi yazonyuka futi. Vakurokota. Uye munotenda kuti makananga uroi. Saka ikabhadhawa. Vakaenda kumhaka chitanambiwa uroi. Ayo kwesongo tirege kukudzoka. Ndizvozvo kubhadhara ndokutenda. Gogo. Anzi makabhadharwa nyaya iyi yakambotongwa kare makapirwa mombe nemari pamusoro ichokwadi here? Yakabhadharwa ndoyo pamusoro iyi. Vakanongedzera vanhu vatatu. Vakanongedzera inini, vakanongedzera amai, vakanongedzera baba vavo vacho. Aiwa patiri kuda kuti nyaya imwe chete iyoyi yakaenda kwachifi ikatongwa ikapera vakatobhadharwa. Ndizvo zvatiita kuti ichokwadi here? Yangu inini ndo yakatongwa yavo haina kutongwa. Yamai haina. Imini ndimakabhadhara. Inini ndindakabhadhara. Imi muri mborani nana? Ava ndiani wenyu? Ava ndaamai vangu. Ndaamai? Ava mukadzi wababa akazouya kutopinda mumba maamai. Amai vabva kare. Vakashandisa zvinhu zvaamai vakazobereka vana vavo vese ava. Ingomiraika. Kozvinini makabva mati taurai chini. Ava vakazoroorwa. Vakauya vakapinda mumba maamai. Vakashandisa zvinhu zvaamai zvese kusvikira vabereke vana vavo ava. Vana vavo vakaberekera mumba maamai vatova nevazukuru. Ndopava kuchinanga uroi. Vachinangani? Vakananga tiri vatatu, inini naamai nababa vavo vacho kwakazoenda ava. Kureva kuti makanangwa muri tiri vatatu. Zvii zvakaita kuti munangwe kamwe chete makadaro so? Nyaya yakaitika ndoyekuti ava mwana wavo mudiki akarwara nechirwere chepfungwa. Vakarovana vari tu mukoma nemunin'ina. Varovana kudaro vabvarurirana hembe. Mudiki wacho bva uya kwandiri zvikanzi sisi ndiri kukumbirawo hembe. Hembe dzangu dzabvaruka tarovana. Ndobva ndamupa hembe dziye. Ndamupa hembe dziye ndibva ndadzokera kuHarare. Saka ndadzokera funga inini ingoti pai muchidimbu kuti aipopotana naamai ava. Nokuti munhu haangoti from nowhere ungosvika kuti iwo rumuroi. Hembe ndakuziva kuti sei imimi makanangwa uroi muri vatatu naamai ava. Hembe dzandakamupa idzodzo ndo dzakanzi ndo dzakamupengesa. Dzakakumbira idzodzo. Ava vakanzi imi muri varoi nemwana wenyu mese muri varoi. Baba vakanzi vanoroya nezongororo. Panyaya imwe chete iyoyo. Yekuti makapa hembe. Ya, zvino semabatiro kana kuti semanzwisiro andiri kuita. Nyaya iyi yakatongwa yakapera kare. Nokuti muri kuona kuti imimi ndimi mai vamunhu akanga apopotedzana nevava pamusoro pehembe. Mapopotana nevava ndokubva mataudzana uku kwese kuyada kutaura vese vanga vasipa nokuti mamusina kuungana panyaya. Imimi ndokubva mazoextendawo zvenyu? Takatoungana. Mese muchinangwa makaungana makaunganire imimi. Kuunganira nyaya yekupa mwana wevava hembe. Ndo nyaya yacho iyo. Agoma. Takamsana mapa mwana wehembe. Aimbopengere kana asina. Anga singapengi.
akazopenga asi hembe wanga amamupa zveni asi akazotanga kupenga ndopa akatanga kupenga hembe dzakatokumbira aiwa tupanisa ndokakonzeresa kuti muzonzima pahembe ndino aroi ko muri kuti nhasi muperekedza ana vachiti vanenge vakuroitise panyaya yehembe imwe chete hembe because nawe iri kubva panyaya yehembe iri kubva panhau yehembe because havakatozobatirwa dema nani nemwana womukomana zvokuti havasi kutogara pamba izvozvi vari kutogara musango nenyaya iyoyo. Bvunzai mirai mbuya pane padaida kubvunza kuti nyaya yechifi chiswiti vakaitonga rini? Ndichaziva kuti munani kuona kwenyaya makore mangani rakapera ori rakapera handika toka chisidhi yapera handika kuti achita kuti nhasi muzodzoka naye kuno kuchii inyaya yekuti amai ava takatozovatora kubva pamba pasisagarika takugara nawo kuharare ndati nyaya yemakaita pachiswiti handika ikatonga ikanzi yapera handika nhasi imi magadzira kuti ini zvakakaripwa handika amai afanira paripo handika usadzogere pachifi chifi chiswiti akati nyaya yaitongwe pamwe chete inotongwa iri 1-1 purazi mazuva atakaenda kwachifi kuno kwakuchinzi hakusati kwanamambo mazuva iyayo transport uku yainetsa saka vakati nyaya yaipinde pamwe chete ko ivava vanhu ava vakuramba chinongedza nhasi mimi makaripwa amai muti nhasi vakokuripwa makambofambidzana navo here ava vachichena pakuonekwa pari kupomedzwa vanhu mahara hapana kufambiwa imimi pfungwa yokuti ngatifambei yakambopinda iweyo yakatotipinda pakutanga ipapo kuti dai vakati tifambe vanhu dai vakafamba sei nhasi muri kukirema kuti tirikuda kuripa musingakireme kuti tifambei tichenesana isisi hatisi kuti kuda kuripwa tirikuda kuti panyatsochena because tichibva kwachifi ikoko pakatotanga kutaurika mamwe mashoko ekunzi mbamaomaonewa zizi risina gumbo ende zizi iro rakatoonewa nanhasi uroyi hwacho mamai nanhasi uroyi ihwo uri kuramba uchinongedzerwa ava vanga vasisagara pamba pane pamwe panhu pataida kuti kubatsire zvakanaka kuonekwa kwezizi imimi mega munoona kuti mune imwe nhau yamukuda kutobuditsira inini ndaifunga kuti dai marega kuramba muchirwisanisa vanhu ava nekuti kana ndakanzwisisa ava mukadzi ninakava wevava nekuti ava vakazobva zvavo ndizvo zvati vakatobviswa pamusaka pavo ivavo ndizvozvo saka naizvozvo ndiri kuona sekuti nyaya dzenyu zvadzaita manje dzasangana inyaya dzekurwisana kwekuti uyo asara inyaya dzezvipari saka inini ndaifunga kuti baba vakatofa kare kare nyaya dzaitika baba havasisipo chokwadi tangai mandipa mukana ndikubatsirei inini ndaifunga kuti imimi maisaramba muchirwira nokuti chipari munoziva here kuti nyaya yekurwira shanje ye chero masara mabereka vana venyu shanje idzodzi hadzipere dzemurume munoramba muine marwo but murume wacho asipo imi munokutoramba muine daka namainini but kuine hanzvadzi dzenyu kuine vaning'ina venyu asi mataka iwayo haapere muine pfindipfindidzi saka ini ndaifunga kuti imimi dai mamuri vamwe bvisa imwewo kusada kugarisana izvozvi munozera kuti imimi nevana vamai avamona takutotadza ipapo nemusha yekuti inini handina chandakatadza ivo ndo vakauya vachikumbira hentangai material ndozvanaida kubatsirai ndichiti zvese zvamuri kuita zvazvina chazvinombogadzirwa senyaya yakaitwa kare namambo vachitendera kuti ava varipe vachiripa zvavakaita izvo kuburikidza kwenyaya iyoyo indaifunga kuti dai mamuri vamwe maiperera ipapo izvozvi takadzoka kumashure ndimambokupura muri kuti mumba maamai makawanikwa zizi risina nyaya iyoyo makafamba inopindiguka futi nyaya iyi ini ndaifunga kuti dai masiyana nenyaya yekuramba muchiita marwo yekuramba muchikwidzana matari mega ndimuri kupupura kuti mumba maamai makawanikwa zizi risina gumbo imimi yezvekupfungwa kuti zizi risina gumbo rakabva uku ndo vakariona vasipo handitika saka izvozvo zvese ndaifunga kuti dai mamuri vanhu chengerai ukama hwenyu nevana vaamai avo musingarambe muchipinzana mumatari ava kutobhadhara kwavanga vakatoita panyaya iyoyo inyaya imwe chete ndaifunga kuti maingoenda kunogarisana mune zvakanaka ini ndose maonerangu hapasi kugarika ishe wangu hapasi kugarika because ava havachatogara pamba midziyo yatovamo musango izvozvi zvimwe zvacho zvikuzoitika imimi ava ndama ivenyu ivava madzimai vababo venyu vava vadiki vacho
ndaamai venyu asi kuti mukwanise kuti amai vadika mukutopashona pamberi pedare kuti mukadzi wababa zvinova zvinhu pachikauche pachivanhu chedu zvisingakwanisi kuti imi mwana mungataure muchidaro kuna amai kuti mukadzi wababa zviri kutowedzera mataka pavaviri ava izvozvo kwaamai venyu naamai inini zvinenge zvichitowedzera imi muvana mukutosapora inini sokuonokwa abantu vamagari inini yose inini kumukudza amai vavo uroi uye zvipachizooneka taurike zvichionewa nemi zvirikudwaka avanhu vakunongedzaka ende nooredi makatobhadhara mwana wavo iri nyaya yenguva chete iyoyo yabvira pauroi imi muri kuti kudii nokutaura kwavari kuita makabhadharii kuti ndakanongedza amai ava uroi vakupindura avanhu vamukanongedza kuti ndovaroi ndomu vakasaka makakwanisa kuwabhadhara kwaamai ava vakagarirei apa ava ndamai vangu ini ava ndo vakanongedza here akuna ava nyaya yawo iyi kana baba yambouya yauya ichiteta kuti inyaya yakatosezvatana magunga nyaya yange yapera pakuda inyaya yaungouya ichitongeka kuda kupikisana asi nyaya yakatopedza kudharana chivi chiswiti saka nyaya ipo ndekuti imwe chete zvichikwanisa kutaura kwakaita yakatangira pakuti sekutaura kwaita apa kuti mwana apiwa musikana ari munhu musikana apiwa mbatya atika nevava ndobva atanga kurwara saka munoziva zvinokuitika kana kuchikoro kwadikwa izvitana kuti kuba kwenyu kuri munodya vanhu asi anenge achitaura pamwe inini ndinova kutaurira kumwana wangu ngo vachibatanidzwa sefemiri asi iri pamwe chete saka ava mai pavakanongedzerwa kuti mbatya dzenyu ndo dzakonzeresa mwana kuti azorwara ndo pane nyaya yegungo ende ndopaita kuti vabhadharu kwese kuzoenda kupinza chemberedzo kuti mozopinza chemberedzo dzese mukati ka pane pamwe panda kurema kuti ikaenda pamambo achiona mpiwa akagarapo ikazooona asi nyaya chaiyo pairi ndepekuti amai ava vangonongedzerwa kumwe kuti inini ndimi muri muroini maka kuti pamunhu uri pacha pazorwariwa bati yakurukurwa iyoyo manje yapera avo vakaripa vachiripa ava saka nyaya iti kutotora panapa yakapera ava vakachenurwa vauroi vasina saka kuti pamwe patachida kujekerwa imimi ava vari kutanzi makaona mumba maamai ava mune zizi ipapo pakamira ziva aiyo kazvikwata handina handatomboona nazizi yachombamawo aiyo handina ini ndinomusha wangu uyezve imba yaigarwa nani yaiva neamai vangu vanga vasisipo amai inokiwa nanhasi vari kutogujura pamba ipapo aiwa inzwaika amai muri kuona here kuti imi mega muri kutikura kuti imba amai ava vachisimuka pamba pavo vakasiya vakiya imba yavo vakiya imba yavo ava ndokuchibva vazofamba vachitaura kuti vaona zizi imomo mega generali muri kuona kuti zvinhu zvacho hazvina pazvinonyatsobatika kuti zizi rinooneka hawo imba yakakiwa muridzi nehambo kana makabvunza sabhuku kanyoka anoiziva nyaya yese iwe hazvizi ava vakakukura kuti vakaona chokwadi zvinotozika kanyoka amai makasimudza ruoko tipei muzivire wenyu panyaya uye motiudza kuti muri ani paukama hwevanhu vaviri ava ndomira picha avandisisi vangu baba vedu iwandi ava avo ndomai vangu ava ndivamai vakura nyaya iri kutsanangurika shuwa pakarwara musikana uyu ndopakabuda nyaya idzodzo kunzi hembe dzavakapa uyu dzakarwarisa uyu ava vakasimuka vakatanga ikaenda kukajogoto vakabvunzwa murandu nyaya ikataurika vakati mimi muri veukama tauriranai mufambe murapise mwana uyu ava ndopavadadza kuzvinzwisisa ndopavaenda kwachifi chiswiti ndopatanzi makae pakatanga kurwara uyu saka kureva kuti pamukadzosera hembe makananga munhu uroi bhadharai mombe ndopatatora mombe yamai ava bhatabhadhara ava ne$35 pamusoro paizvozvozvo nofunga nyaya vatitaura kuti peni asada kuvatema nedemo akatotsiurwa uku kunzi iwe uri kunzi uda kutema amai vane demo ichokwadi here but kwaiva kunyepa kuverengedza panyaya isipo kana wagumbuka usasvike pakudaro usateme munhu nedemo svikanzi handiteme munhu nedemo ende anogara kuharare munhu wari kutaura zvokuti dai vari vokuti amai vakuru avaitemwa nedemo tinogara tikaitana so dai vakatotemwa kudhara kuti tinogara pachivanze chimwe chete but inyaya yekuberekesa sekuru vari kutaura kunzi vechi3 vakanangwa uroi ndisekuru vekumusha kwamai vakuru ava hapana kana pakambotaurwa zita ravo asi iko zvinoti munyaya vari kunzi sekuru vakanangwa kuti uroi kurati 3 but nyaya yakaitika inyaya 1
yakonzesa kuti tese tiungane panapa. Ava vakumangara pavo, mama wakuru vakumangara pavo, sekuru vacho tiri kuti Sweet vakataura kuti ini chamangara kuti pangu muchandibhadhara. Saka ndopanda ya tinotenda matsanangura zvimwe chete. Isu tiri kuti isusu imi maamai munoona kuti makaramba muchiita maitira muri kuita munosvika chete pakungogadzira daka nehama dzenyu vanova vana vaamai avo. Zvinova zvinhu zvokuti maisafanirwa kuramba muchisimudza gogwava muchivashusha kuti uyai mubhadharwe futuku. Ava vachibva hanzvadzi yenyu futi ngauye futi abhadhara. Zvakadaro hongu kuno kwamambo zvingasvike pakudaro, asi tinenge tisina kubatanidza mhuri iyoyo. Muri kutowedzera kuseparata zvachose ende muchitarisa musoro wenyaya. Mwana akapenga mushure mekunge mamupa hembe ndokubva panangika uroyi ndobva pabhadharo ndopaburikidza dzimwe dzese utu twatumapazi utu. Saka isu tiri kuti nyaya musoro wenyaya hunde ndimi makapa hembe ndimi muroyi akabhadhara. Zvose maonero angu utu tumapazi zvakangofanana nokuti munhu nezvemakapopotana munhu akatukirira anogona kubata vabereki uko nekuko asi nyakutukwa iyeyo ipapo ndiye anobhadhara unzi wakandituka. Zvino makati baba wangu uyai makambotukawo futi paaindituka pacho akazobuditsa futi hanzvadzi yangu uyaiwo futi pandaita pati nyaya yenyu ndeye vanhu vaviri. Inini ndo zvandaifunga zvichigadzira ukama hwenyu nevaning'ina venyu kana hanzvadzi dzenyu musingaseparetaki. Ichokwadi ichocho ini handina kuramba kana kuti tatiruda kubhadhara. Magariro yatakaita yacho tichapagara sei? Ava chatogara pamba vaugara musango. Ndaifunga kuti dai yanga iri ndiyo yamaisa kuti vanhu vagone ava kana vaine tsika yavari kuita yekudzinga ava pamusha totaura iri iyoyo kwete yeuroyi yakabhadharwa yakapfuura. Tochitaura iri iyoyo kuti ko imi sei gogo muri kuvadzinga pamusha. Mumugodhi makatoitirwa tsvina mugodhi waimwiwa nekanyoka yese. Uriri chaiwo kudirwa mumba vanogarika sei pambamba? Vanogarika sei? Murisa anofunga murisa vanogara kwenyava mama kuti kudii? Secretary. Tsamba yasabhuku imbotiverengerai pamwe ingatibatsiri. Amuzara bani kana kuti mida itsamba itange ya Ari ngotaura zvishomani. Pamusoro inini sokona wandiriita amai lokuti mundipindura kuti amai ava amushembera mbuya vedava ndionega here vakasimuka kuti ini ndoda kuti ndichienda ndinomhangara kuti ndinobhadharwa kunanga goweri kwandikaita kana kuti imi mai imakavata amai inini mwana wenyu ndakabhadharwa ini munofanira kubhadharwawo. Akasimudza amai ava kuti vatindega ndionega here vakakushusha kuti ayo mwana wanguda kuti ndiende kwamambo. Pamusoro amai vakativo saka ndinosvika rini ndichigara musango. Chimirai maona manje nyaya yamamuchifanirwa kugadzirisa ndeyekugara kwaamai musango nemutauro iyi. Ndiyo nyaya yacho yatatouya nayo kwete kuti vari kuda kubhadharwa. Raita zvakanaka tipei tsamba. Kwezi tsamba yasabhuku sebonana ndaita akusi kuti ndiri kuita isirei inogona kutodzorera nyaya mashure papo kuti pasabhuku mazuvano zvavari kuita yemasabhuku yasiyana nedu matana nekukoti notenge yakataurwa nevanhu vakawanda. Sabhuku anogona kungosvikirwa nechiti tsamba angona kutotaura kuti hizesa ipapa so pavati ipapa akapuwa tsamba ndiye anogona kuva insefoti mwana tsamba vanogona kutitaurira kuti aivavo vari kunanga uneava vari roho taakudzoka futi kune avo saka pataurwa navaagoka yaizokota kuti kakonklusion kayedu kazongoitwa mhuri dzakasangana chiananiswa kuofisi dzizogona kugara amai ava mumusha. Ndaifunga kuti nyaya yenyu amai ivepo pakuti imimi mubatsirwe panyaya yekuti amai vagare zvakasununguka paumba pavo nemhuri dzavo. Ava vasina chekuita pamusoro pemusha waamai ava. Ini ndaifunga kuti yakadaro munenge mabatanidzwa amai ava vouya nemhuri yavo imimi mengo muripo naamai ava mubatsirwa makadaro imi munotiwe kudii? Ndicho chichemo chatatatoya nacho ichocho chokuti hapasi kugarika yadzi dzedu dzakadai. Saka ava vanongoya vachiita zvavanoda kumba kwaamai.
Kapsuri sama ya. Kaki siapa muri kunci kome. Right, ngaidi kuti nyaya imwe chete. Sei ndi kudaro. Izvo zvine hanzvadzi yawa anzita ndiani? Ya Teresa. Akafamba netsoka kubva kukajuku. Chizeza muri kupi? Kanyoka chindashaya mari yebhazi ndakuti kandiyo ndinzwa kuti nyaya iyi takatoiripa kudhara. Asi yadzoka futi mudhari ndafamba netsoka. Saka izvozvi ndidzokero kandina mari yekudzokera. Ndakurara parengi pamusika. Apa anga nemuguri yechibage akati ndakumbira ndozokanga ndozodya. Zvandiri kutaura zvakaitika. Ndo mandazobudisa dhora ndakachenda uchinotenga sadza panobikwa sadza panapa maitakasa. Wozodya sadza manene. Munhu iye arimo munomu ndatombomuona. Nenyaya iyo yatiri kutaura iyi. Ndakazomupa dhora achiti handigone kuenda ndakutongorara kuno. Ndichimirira ana muchembere vauye tiedze kuenzanidzwa nawo ivi iyoyo. Saka ndiri tiripo pakukubatsiridzai ana amai. Tabatsira vanhu vakawanda nenyaya yeurombwa yeuroyi. Kana mumusha mune matambudziko arimo ekurwarirwa, kupenga, kufirwa, uyai tikubatsiridzei. Tochenura mumusha kuda kuti muchenurwe namatambudziko aripo. Kana maziziyo ari kuonekwa negumbo rimwe chete asi ndamborono zizo rine gumbo 1 ziza asandariona rine gumbo 1 zvinogona kuitika asi tiri kuti zvine izvozvo uyai semhuri tine vakawanda vatiri kuzobatsira vanopedzisira vakumbundirana vachichema sezvamakatoita imimi kuti imimi neuyu mutori mukomana muningi nababa vamwe chete ana mai ndo vakasienda pachipara vaizopedzisira vakutochema vachindiregerere munin'ina ndaifungidzira kuti une urombwa ndazoona nhasi patabatanidzwa vapika mhiko yokuti iwe neni hationa ndichazoonana parufu kana amai vafa kana kuti yai hanzvadzi nepatinozosangana asi hatiwirirani asi vazotanga kuti vaneve vakuwirirana tavabatanidza saka zvese izvozvo tazvinzwa kuchema kwenyu kutaura kwenyu kuti amai vari musango zvitumba zvavo pazviri uyai rongai zuva ramakasununguka mouya pachena tokubatsiridzai nhau yenyu kana pane zvinoda kuti zvichenurwe musha muchida kufambwa tokupai mupurisa wamambo wamunofamba naye kuti tichenure musha mugarisane mumusha pasina matambudziko zviri kunzwika rongai zuva ramunoronga nemhuri yenyu mese mumusha hapashaya anova baba anova ndiye asara akamirira mhuri kana aripo yeye ndiwo munoronga naye semhuri moya pamwe chete tokubatsiridzai kana pane vari kushereketa vanobatwa kana tati ngakufamba zviri kunzwika saka chirongai zuva ramunouya semhuri mbiri idzodzi dzanga dzavaya mudare maunzana mudare mouya tokubatsirai mune chimwe chekutaura baba vacho vanomirira mhuri varimo muno baba uyai ava varimo muno baba vanomirira mhuri iyi kana varipo uyai kana varipo tatangokumbira kuti muchibuda panze tokuregurukota muchironga zuva rakasununguka ramunouya tokubatsiridzai nhau yenyu kuti ifambe zvakanaka kana pane veukama ndaona varume varimo kana baba muripo ingobudai zvinoita kuti pamunozobuda mune makuziva kuti zuva rama rakasununguka ramungauye tokubatsiridzai matambudziko ari mumusha umu